Never there. Did it? James Guru. Okay, on the 7 is with a white meeting. Ugura never does it. What about it? Ndakaunda zvachipizveni zvana siku rasandaunda pane mumwe munda ndakaunza 347 nichibhadhara mombe yama saka pane nhamba dzatakapuhwa dzichizinde dzapleki ndo andakapa ichi ine zuva saka akabhadhara here zuva uenda kuya wakazobhadhara mukadzi murume right andakanzi ndibhadhare kunoana sekuru apa ndine munda wandakatengesa saka munda wandakatengesa uyu ndakapuhwa mari shoma ndiwo yandakabva ndaunza saka munhu akatenga munda uyu asi muno mari kuuk saka paakauya kunoko achiuya kuzoona stendi yandakamutengesera munda wandakamutengesera iwo akabva abatwa neurwere bvaaenda kuuk achirwara saka angasati aenda pabasa saka ipopo apa ndakamufonera ndichiti mariya aufa yagarisa munda wandakautengesa neproblemu inini handira kuutengesa ndichiti ndinoda kungotengesa lendi iyo pane zvakatoitika kuti nditengese munda iwo saka apa akandivimbisa kuti musi wa15 February nienda kupaji mari iyo 15 February dzanga dziri mombe 5 nembudzi 2 nemajumbe 2 hauna chati wabhadhara pamombe dzese handisati wambosabudzwa kuita kudhara ainakanzi kunani chanyatsokuziva kuti October October November saka ubva October November hauna kana 1 yacho wabhadhara ndakangobvisa mombe 1 ya right atiizvezvi zvokusamari watimusawani wa 15 February parikubhadhara makani 15 February ndogona kana ndapuhwa mari yangu yese ndobhadhara kana 3 kubhadhara 3 kusara chirwani kusara 1 15 February kumbudzi mbudzi ndinoenda kuona nemari yandova ndapuhwa yacho kuti zviri kukwanira aiwa isusu yanoti wari mari yako izvo zvizvi unofanira kunga utoita zvimwe zvinhu zvekuti nhasi ndi4 musi wa 30 January unofanira kunga wabhadhara imwe mombe wakamirira dzimwe musi wa 15 mari yako ichida musi wa 15 asi musi wa 30 January unofanira kunga usakabhadhara musi wa 30 January waenda 30 January unofanira kunga wabhadhara imwe munhu dzimwe dzacho wabhadhara musi wa 15 sekutaura kwaita chibva unonyoresa asi 30 January inofanira kunga yabhadharwa imwe mombe 15 February wobva wapedza yakamubhadhara iyo wakabhadhara so it's okay saka mati enda kutaura uchishombo vemuzukuru vari kutaura kunyika ini ndakaudzwa nasabhuku naumwari wemuzukuru wamuchaya kunzi munhu ndakatengesa endakapuwa nedzimwe hama dzake dziri very very close iye ari kuti vana sekuru vafa vakadya mari yangu handipfumisi umwe munhu ende mbuya wacho akarara naye maiguru angu inini akatoshaira mukoma akauya 2 months ago achiuya kuchema kubata mavuna maiguru eye then akatosanganisa vana rudzoka musaudi atiri izvozvo asati atotadza kutotaura kuzokaya kutoni ini ndakauya mari musi wechipiri ndakauya ndikaona lake of court ndikatsanangura zviri kuitika kuti mukomana asati aningirika asi kutadza kuti ada kubhadhara saka izvi zvekuti ekokesha akazoitumira nezuro akazoitumira nekuti ini ndatoya musi wechipiri saka mukomana uyu ukari kutoti handibhadhari vana sekuru ndisusu wabhadhara saka musi wa 30 musi wa 15 kana zvisina ndizvakuita zvitakuita wakutofosa kuti tite zvatisingadi kuita tichiita ngoteti kupa mukana kuti ubhadhara but iwe ukada kuzononga kwangwana manje wakarara nemukadzi wemunhu kuyabota risini rako wauda kutoshaima izvo ticheki nawo
munhu wacho akati yabotenda akatofa pamwe ndiwo wakonzeresa kufa kwake hazviitiwe iteera ndatoa musi wa30 saka chiita musi wa30 musi wa 31 January 31 kwamatu abhadhara here kana asina then tamuita zvato outside court hautani kuti chichemo nhasi chipinhu chanovhebva Chemosumba. next case